tinoti feze mota yakadarika nditi mamota takapiwa naSearch Vayo, tinotenda zvikuru. Now tapa stand kana muimba ndodaimba kana stand. Birthday raProphet riri kumusa 18 June 2024. Aiwa apa toda kuti sei vachibless kana nestand because sei vangafarira vachingoti vanhu vandakapa but vanoroja kuroja tiri kuroja sei ndofarira message yavo yakataura kuti zviri nani utaure iyo situations and kunyara isusu hatinyari, isusu tinoroja, saka takuda stand kana kuti imba kana kuti vana veZimbabwe tobatanidza dhora topa munhu waMwari. Handiti fungai tikabatanidza dhora Zimbabwe tiri 15 million, ndatova ne 15 million next month wotoitira umwe munhu. Handisaka ngatitangei naProphet Madungwe but itai sendi mundibatsirewo inini ndachona vakomana urombo uroi kana usina mari hauna shamwari. Tiri kusangana muchirongwa murombo munhu muneni wenyu vapo mukondo. Ma 2000 havana chavanotudza kana takutaura nyaya kana takutaura nyaya idzi taivepo patime iyoyo, taivepo tichibudikira. Hanzi naProphet Madungwe, handisi kuti prophet zita rake here kana kuti talent ndo zita rake here, nekuti kuti timuti prophet ameno pamwe tongotiwo prophet. Ora hanzi naProphet Madungwe, President Emerson Mnangagwa kana Sir Wicknell, ndipewo stand pekugara ndanzwa nekuroja. Inini handinyari ndinotaura. Kana kuti muri yeZimbabwe ngatitei madhora munhu wese tikabatanidza inoita 15 billion. Ndotenga imba, ndatenga imba, next time toitirawo mumwe. mawani chaiwo. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wagara uri mugari wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Right, panapa ndikufambira nyaya hombe. Nyaya yemuprofita. Mawad. Yeah, I'll try to be serious. I'll try not to laugh panyaya, but hey, the story is just funny one. Pakashata. Hanzi naProphet Madungwe ndakudawo pekugara. Saka Sir Wicknell kana kuti President Emerson Mnangagwa ndione iyo. Saka sadapinda video randaya naro zvabache ndoda kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndodziri pasi apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire ndibate futi namba dzangu idzodzo. Handiti katoita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Saka without wasting much of your time, rega tipinde muvidhaji tinzwe kuti Prophet Hanzi naProphet. maprophets manyama. Maprophets manyamist chevaiwa ndonzi manyama emaprophets in the prophet. So tinotenda, regai tirambe tichitenda Mwari nezvavanenge vachitiitira. So tinoti feze mota yakadarika nditi mamota takapiwa naSearch Vayo, tinotenda zvikuru. Now tapa stand kana muimba ndodaimba kana stand. Birthday raProphet riri kumusa 18 June 2024. Aiwa apa toda kuti sei vachibless kana nestand because sei vangafarira vachingoti vanhu vandakapa but vanoroja kuroja tiri kuroja sei ndofarira message yavo yakataura kuti zviri nani utaure iyo situations and kunyara isusu hatinyari, isusu tinoroja, saka takuda stand kana kuti imba kana kuti vana veZimbabwe. Hanzi takuda stand
kana kuti imba. Isusu hatinyare nezvatinazvo. Munoti chii naProphet Madungwe? Vari kutaura chokwadi, vari kubuda pachena vachitaura kuti aiwa ka inini kubhabha kwangu kwandinogera vanhu mari dzacho hadzisi kunyatsouya dzakanaka, madhora acho ari kuuya zvishoma nezvishoma, saka kuti ndikwanise kutenga imba yekugara aiwa ndiri kuroja. Uyezve kusangano rangu hakusi kunyatsouya mari, vana havasi kubvisa zvegumi, saka ndiri kudawo pekuita sei pekugara. Ndo zviri kutaurwa naProphet Madungwe. Mashoko kumukuru wenyika kana Wicknell. Ekedza tinzwe kuti aufa. Dora topa munhu waMwari anditi fungai tikabatanidza dora Zimbabwe tiri 15 million, ndatiwa ne 15 million next month wotoitira umwe munhu. Andisaka ngatitenge naProphet Madungwe, but hatichadi kuti Prophet varojeko zvino, saka toda kuti muranda waMwari awane imba yake chaiyo yake ine muzita make. Saka svika pabirthday tiri kuda imba 18 June ndo target yedu isusu as the Evelami Command. Aiwa vati search vhayo vati kana stand zvayo chaiyo, kana imba isina kupera hafu zvayo titengerwe, kana kuti His Excellency mutungamiri wenyika aiwa vablessewo Prophet Madungwe neimba chaiyo muSecond Republic vachitira zvakanaka. Mutungamiri wenyika anotiitira zvakanaka, mutungamiri wenyika anoteerera zvido zvevana veZimbabwe naIve naSeva takapiwa naMwari. Saka we are now pushing. Yes, mamota tinotenda Mwari, mota dzavapo. Hatitauri kuti ngani mota dzavapo so far. Then Mwari kubvunza kuti ko yaProphetess aiwa musamhanyisa sewiki nochivhayo, siya vaite pesi nenguva yavo kavakati vachapa Prophetess. Vakaipa enzwai mutactic wokukumbira manje mota yaProphetess. Hanzi musamhanyise sewiki nochivhayo, siyai vaite zvinhu zvine nguva yavo. Mutungamiriri anoteerera zvido zvevanhu. Zvido zvavaMadungwe zvichateererwa, vopiwa imba, vopiwa stand kana kuti imba. Tiri kuzviona. Ndo shoko riri kubva kuna vaMadungwe rakananga kumukuru wenyika naSewiki nochivhayo. Handitika musasaririre, itaiwo zviri kuita vana vevamwe. Onai maiwele zvinezvi vatoone mota, zvinhu zvavo zviri kutofamba. Handitika mawana rikatinzwe kuti hanzi sichipambera nguva yavo. Saka musanyaya kudi so pamberi nestand, pamberi neimba menu chine chabuda stand kana imba, but tikuda stand. Aiwa ndifunga message ichasvika kumutungamiri wenyika yeZimbabwe naSearch vhayo kuti vaMadungwe vakudo stand. Aiwa this will be the last request kuna Search vhayo. Search vhayo vanofa kutotitiro stand kana poza ringagumirika kumota chete, fa kunogumira kuimba kuma big projects andite. Saka mota is a big project but the major one ndo imba. Kuti tisaita maroja, tinoroja Search vhayo isusu. Tiri vanhu vanotorojawo zvido anditi hatane madhiketsi makore nemakore tichiroja, but ada zvichipera nokuti Seva akauya akaSearch vhayo. Tingaramba tichiroja Seva aripo, tingaramba tichiroja mutungamiri aripo, mutungamiri watikapiwa naMwari His Excellency. Aiwa tingaramba tichiroja katine mutungamiri akaita mutungamiri watinayo His Excellency Comrade ED Mnangagwa. Handingarambi ndichiroja zvinhu. Aiwa rume ndoroja ndine tine vanhu vakaita saSearch vhayo watikapiwa naMwari toroja. Aiwa mawana pane kuti Prophet vafambise message yekutenda kuti aiwaka ukashanda nesimba ukanamata Mwari anokuzarurira. Iyi ndo message yavari kufambisa yekuti hanzi handikarambe tichiroja kana tine mutungamiriri wenyika akadai so His Excellency President Emerson Mnangagwa, and hatikarambe tichiroja tine vanhu vakaita saSewicknell. Ndo basa remaprofita here iri, kana kuti pamwe ndini hangu ndisingazive basa remaprofita ndindikurasika. Saka kana une ruzivo nebasa remaprofita kuti vanombonyatsofamba sei, vanomboshanda sei, isa comment mucomment section wotidzidzisawo, nekuti zvinonzi asingazive ngaite sei,
ngaadzidziswe. But nyaya huru ndeyekuti musi wa18 June ibirthday raProphet Madungwe. Vari kudawo chekuita sei pekugara, chekufambisa chapo, but vakudawo pekugara. Kana kuti toita madhora kusvikira munhu wese 15 billion tovapa Prophet, voita sei vowana pekugara. Hamene kuti munoti chiinazvo. kusvika birthday 18 June pane zvinenge zvaitika, mwari afa kutomutsa madhozi zvitoitika. Vachaseka vachatituka paindaneti, hatozviziva vana veZimbabwe mutanika kuti munhu akataura chataura chamunogona kutukirira mugotukirira, but muchitukirira kudaro mwari vachavhura madhoo, mwari vachatiitira. Saka imba ndikada kuadresa ipapo. Inini I'm not against anyone. Ndinokuya nenews nenhau, ndokupakurirai nhau, ndozviri kutaurwa naningi, ndozviri kutaurwa naningi, imi mozvionera mega. But handisi kukutukai Prophet. imba kana stenda mhino chauya, but tinoda inongonzi land chete muHarare kuti tiwaniwo pedu as a church pane pari owned by the man of the vision, Prophet T Madungwe. Saka tinotenda the president shall hear us, Sejify shall hear us. Toda stand toda imba kana chauya by the birthday. Totori serious, tikata totanga nyaya tinotodzifambira dzemota, tinotenda tikadzifambira mota dzakauya, tinotenda Mwari nawo tapa stand. So thank you all. Right, mavanzwa Prophet Madungwe achitaura kuti aiwa isusu kana takuda kudzifambira nyaya idzi tinotodzifambira ende zvinotoita handitika. Saka ngatiitei sendi tibatsire Prophet Madungwe. But Prophet unozotitaurira kuti zvavakapiwa mota naSewicknell chivhayo, Sewicknell vakatowana tikiti ravo here rekupinda kudenga, nekuti zvinonzi ukapa mota unowana inonzi automatic heavenly entry, wakangonopinda kudenga direct, zvisina mubvunzo, zvisina kutongwa, zvisina judgment day, unenge watone siti yako. Saka ngavazombotijekezera ipapo Prophet Madungwe kuti vachivhayo vane nzvimbo yavo here mudenga. Zvinoita kuti vamwe isusu toda kuvapawo stand tiwane simba tiwane simba rekuvapa kana takutopinda neautomatic handitika. So ndo video ranga ndaya naro zvamanje mavanzwa musi wa18 itai madhola akananga kuhomwe yaProphet. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tokuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinoita sei rinotera.